Guys, asizoti chii chaitika muJoburg muna Bree Street pakati petown. Road Yatsemuka. Tara Yatsemuka Bree Street. About 500 meters. Mota dzimwe dzatodonha uko Mashura muri kuona white uko. Rasi musi wa 19. 10 mudzichitidzo 4 minutes to 6. But zvaitika almost kuma 10 to 6. Panomira musha imwe mota yatodonha apa. Imwe mota yatodonha iyi. Road Yatsemuka pakati petara apa. Pangobuda sound yangoti boom. Ndo zvaitika guys kuJoburg kuBree. Nhasi date musi wa 19 na 4 to 6. Ndo patitori dzimota dzakaungana apa idzi. It's very bad guys. It's happened here in Joburg. Around 20 to 6. 20 to 5, sorry. Date is 19. It's very bad guys. It's very bad. It's very bad guys. Yes, I don't know. Pangobuda sound yangoti boom. So that sound I don't know monzwisoti. That sound yabva kupi apa munoziva Joburg is peak hour. Vanhu vakatozara. Now pane dzimwe munokwanisa kutarisa apa. Sorry. Road yese yadai so. Ndakutosvika kuzodonhera. Sorry. Pakaipa. Tasekana zvaita dzimwe mota izvi. Look what happened. Hey guys, very bad. About ngoti zve road yes ngangoti zve almost 500 meters. 500 meters. Ndo zvaitika guys. Nasi musi wa 19.